Ladies, you want to glow, you want kudisa vanhu kuti unogeza sei, unoita sei, but you pay kupinda neku renta store. We can pay somebody 1,000 rand kuti palojaka. We can pay for a day. But it's one they pay 500. Because 2022, truly speaking, let it be all about empowering each other. Tinevanhu vakawanda vari kuda kupinda mu business askana, but they don't know how to start. Maranayo, but chekuita hazivi, chekutangira hazivi. Even umwe anoda kupinda mu business, umwe atori number restart. Andona. So sisi tinofomeleza mafuta. Aiwa, unofomeleza mafuta, ndopa unotsvaga ma distributors ivavo anditi vanotengesa ne percentage. Andona. Akabata ma customers akakawanda. Ndikuwanda kwe percentage. Kukura kwe percentage yake. Anowana mari yake start. Kumake momaka as a distributor you must be in uchivapa empowerment. No, kana kwata mistakes munari munyowanda. Iwo as a distributor unopinda mukumake vanhu vake kuti munhu akabvunza question yeshikata. Ina ndizokwanisa kupinda magroup ese asi kana paita a course ndopa unopinda uchiita. So ini chandotoda kuti like team diaries yangu vadiki vanoti hatina zvokuita, ndina pekutangira, ndina start, ndina chii. Ngavatsvage zvokuti vaite, ngavaite izvozvo zvemadistributor, vadistribute zvinotengeswa nevamwe. Kana kuna vanhu vakaona tengesa maproducts akasiyana-siyana kunze zvakawanda handitika. Vakatsvagawo munhu vakangove honest chete kuti ndokutengesera maproducts enyu ari kwaari. Handitika opiwa certain percentage ndokusunga kwacho. Ndokusunga kwachona. Aripiko Kelly, aripiko Kelly. Asane ngasekunzwa zveshua noti Kelly anyarare zvokudaro nasangonyarara. Asikunzwa boshe shua. Asikunzwa boshe shua. Aiwa guys, tine girls zedu tukumbozvara nyaya dzebusiness. Panapa pakuti tingaita sei 2020 tibatsire. Saka mutsikana wandinayo yanoti anogadzira, anoformulatewo mafuta, anonzi Chiera, anobikawo mafuta ake ari kuPretoria. Saka munhu ake anga asinganyanye kuita zvokupinda mucommunity yemaZimbabwe ndiwatoda. Saka ndikuti no, pinda imomo, usatengesere vanhu vemuno chete, pinda kone kumusha. Uningirire utaure nane kumusha plus pepa ya madistributor ipawo vanhu kumusha vaone zvokuti vaite. Andimaona so madistributors tikutokudai madistributors, we want you kuti kwamunenge muri we give you mafuta ikoko motengesa mafuta ne certain percentage. Anditi tinotokudai 2022 you find something to do. Anditi ndinavo vasikana vapano uyu ndiye uyu anobika mafuta ushu andimunoona uyu anobika mafuta nzibisa mask uyu anobika mafuta ushu Pretoria ushu antimamona then uyu anogara kuMpumalanga ushu ani muri kuona ndi DJ anditika uyu ano DJ uyu wasulu ndiye DJ wasulu ushu anofamba nasulu DJ anogara kuMpumalanga anditi saka next time papa tenge chitaba events tikutsvaga DJ papa wechikadzi ndo vana tifanga kuti titore tesingasivi animaona tasingatoziviwo tatozomuzivawo nhasi saka tichatozopiwa ma contacts ka todi tochengetawo kuita kuti pama events edu papa patichidawo vanhu vanoridzawo tikatorawo ka vanhu vedu vava zviri right tisimudzirane iye 2022 noyo watiri anditi saka tatumira location vaya boys ri kuya Sulu ari panze hameti muchikuda muri kuda kutaura naSulu here hanzi rurimi rupi zve ofoisa une chinhu parurimi hana une chinhu chizi uyu tinaiswa tina kana zviuni hatina zvimaringi parurimiso ndi DJ wasulu kana ari muno muSA home and that making exactly manjia exactly 2022 try to be your my eyebrows and magona waitona my eyebrows no gona I'm also a makeup artist unogona wena unogona right Grace Mambazo notibata kuseri ndikutoona ndine one umwe ari ku Cape Town koko ndikuda umwe chitu newe Cape Town ndinaika one ndoda umwe chitu antimaona so tukutoda hands DJs beautiful very beautiful saka tudati 2022 ne guys munhu dzidza kuzvimirira try to be your own boss atisi kuti munhu wese usainde kunoshanda inda unoshanda kana uchishanda but itaka side hustle kako kaunengona kupa side do have your own side hustle. He said the time that we spend being negative on social media munhu zatika nokutsvaga makuwa tikashandisa that time iyoyo guys kunyatsoita something especially vari ku team iri ku Africa nokuti team iri ku Africa tisazvikomberi vanhu vari ku Europe vediwe vanhu vari ku Europe vanenge mashifts
vanogara vari kumashifts zvokuti pavanopedza kumashifts ka vanenge vanenge vakutsvaga social life pasocial media saka musazvifananidza navo. Team Africa, I'm talking to you right now, and Team Africa pepaya wapedza basa rako mbokwa kushanda wapinda murumu wako wazvivharira paya. You are now on Facebook now to market your stuff. You are now on Facebook now to find something else to do. Time yako unospenda 3 hours uchitsvaga makuwa paya, unozati ukachitsvaga ma clients 3 hours unoita mari yako unotorera 1 usiku wapinda mu 2000. Am I lying? Unorera wapinda munikikiri wapinda mu 2000 rands 3 hours za unoita pa Facebook choka 2000 unoibata usiku wega wega ukaita. It's a point yekuti sorry ndakutokatazve auna namba dzavo ndikupe ndakutofunga ukata bweza kufona batai makadaro guys batai makadaro Give me the number the phone. hanimaona sai mirai ndimbochaga vari kuti vari panze papi pacho timba ora isu ndomudedza mirai ndomudedza. Okay, ya vasvika zveshuwa rikainditore ndikiri makindi vafuriri vapindi. Hey, but the way mugaraji mangu avakwanisi kupinda manje mune mota vakazara votopinda vopaka nabasa isandikini nechaki makiye gate aripi inono kutina diti vakupe panze apo makiye gate ita fast and chimove my latest of it bike sadzi ita fast undipeni kikiri kiye gate. Sulari pano mira ndigoenda parari panze pamoto apa auya kudhara ana tsano vake ane mkwasha wake panikikiri ane mkwasha wake pamoto apa handakudzenga chisulu yama yangu yemba ndakudzewa ngati sulu yama yangu musavhurire mbavha aiwa vakomana vasulu vanga vasara chigadzira sound system vaiva saka vasvika vave pano handimaona sulu tayana yekudhara sulu ndakudzenga ti yama yangu yemba kwete kunyepa rigai ndikutaura muchinzwa munyatsonzwa yama yangu yemba cheche saka paona nemurume wangu manje dzanyaya dzekumba dzakutaurwa uko vakutaura dzavo dzekumba vari pamoto pashapo vachiudzana makuwa auya mamonya ndakamirira ki auya mamonya guys auya mamonya avepo aveti mamonya uya neki saka time yatinoda kuswera guys yaya muna tinoda kuti 2022 ka inini hangu ka ndinoda kuti vatimbu reafrica vasikana vai vatimu africa ka timbomira nyaya yekuchema namo nekupema all the time. Unaona timbomira nyaya yekupema nekupema all the time timbozvimiririra rapanzi. Sorry, come on zvatakuita ka guys ka pinda apa kusefu zvako kuri sefu zvakati tine makamera pese sefu zvekudaro but just kungove pindani apa ona idai so ona reverse wakadai so aditi wa reverse wakadai woenda kumberi kudai wonotena wopinda neangle ishi wacha soko inopinda ndine mota inopinda ndine mota indopaka panze pamarikwizi hombe ropinda apa trust move bafo right mira I see you. Oh guys, get inside plane apa something come out of this way. This way. How are you? Good, how are you? Morisana. Andika nayo handi mamchigadzisa sound system yenyu vati murugadzisa sound system ende makawanda mai wikoma wewe kuno madiaries you weaker name mwari kwa kumba kwanga kushikwe nevanhu madiaries ayasvika pano asvika pano Diary akasna togoziva madiaries sendo zvaanongoita but otherwise ndiri munhu vanhu hapana kwazvakasvika yekumwa pindai nyumba imo munopiwa mba pindai kumba unaita basa. Thank you. Ndatomirira tapinde chete ndopamba pangu apa ndopamba sisimeli ipapa andigare Joburg ra kurastende andiziye mbana mnahamba nduzai apana kana apinda muzodzimunosofarandi the green koze apa apinda nervesi okay ndandati apinda nekumberi handei tiri kumba kweduka safari 10 tiri safari 10 hey let's hope chikafu changu kwana mazi handei kune vamwe kujaini nkoko
Pindai. Oh, ndinenge shada mvura. Madzimai kutanga. Ah, pindai guys. Pindai. Aiwa, imi ndinoto avaenzi kusutiriwe kuno. Uye. Muda mvura inotonhora. Zvakaoma. Thank you. It's a beautiful house. Thank you, my brother. Thank you. Imba. Vakai, you can buy. Mungotenga mozviseva kuningirira. Just buy moseva zvakawanda wanda. Muda imwe. Kana yangopera mbaona pairi andi neyamuchitora. Hey. Apa alright guys. Simukuka yenyu musanyanya kuzvisunga sevaenzi. Muri boys munhu wamunoimba naye uyama yangu zvasi zvekuti show. Aiwa, mukwasha wangu. Right, saka muda kugeza muda sei? Muda kugeza. Alright, no problem. Saka imi zvamuda kugeza ka regai ndikupei kwa munonoita yamunoita ikoko kusina disturbance. Because imba yangu yakakurisa and ibudise hangu zvekudaro. Mami chapasipo nokuti apakodzeri kubuda munhu nemtema anditi? No, don't worry. Uyai kuno. Torai mabhegi enyu muye kuno. Uyai kuno. No, go upstairs. Go upstairs. That's my place. Go upstairs. Ndapeta zvasingatoiti nditori zvanda ndisingatofanirwi. People like, saka imo room imo there's a toilet, there's a shower, there's everything. Just tell me what you need and I'll buy. We need Wi-Fi. You need Wi-Fi. It's there as well. I'll just give you the password. I'll give you the password. That decision looked out at Musa Latoya. I never wanted to do this. Shatoita ni mistake. This was never supposed to happen. Hello, brother. Mapinda. The green one. She said the green remote. Good. Right, you can go to sitting room. Right. But yeah. Okay, you're welcome. Now you at the so you can join them. Unless some can come and join but can I that maybe time? I'm going to all right. Thank you guys, thank you, but nothing I was not supposed to. For the first time, it has happened. No mistake, guys. And this anymore for Zakona Yangu Yamstadia and they try life. Never from Gosiva. If you tika, and did could die and that one could die so. As you find good die so. This was a very big mistake, but anyway, it was for a good cause though. So they are there. I've got 2 apartments Kumsoroko already that are fully finished. Pandoto go picture that are fully finished. They have their own toilets, bathroom room, and whatnot. Ikoko and no cover. And can I have the room? No. Those are for my visitors. Wi-Fi. We are in Pio. Shakira. Wi-Fi. Okay, if I password the Wi-Fi. What would the Wi-Fi? No problem. PY. So guys, nyai ripoka ini ndura skana mudibesa rodiga sadza kuseru because nyama ndofere gochwa panze isusu pasadza and the kitchen. And for the first and just and for the just ngatembo my diaries and ones oda hangu andidi we. Andidi. What diaries I don't want. That's what we should give you now. Upstairs. Guys, nyamanifunga pale kutoa tupa na pasaka masaza. How does it guys in the I thank you. And so just say, tusha za maputo, tudi tusha za maputo shi tu. Alizi. Kana chika kai matuma ubai.
Yeah. Because serious varume vanogera muzviziva pamuke mubatsirwa kuzondikaziza poto ungari majaris vakomana majaris azopindamba makuprotekta makore nemakore ndichiprotekta. How are you, DJ? This is DJ D. She's beautiful. Very beautiful. Wow. That's not big, Mama sis. Thank you, Julie. Thank you guys. Thank you. Yeah, this is me. Very nice. Makabika mepoto titabu. As DJ I love your style, your hairstyle. Thank you. DJ I like to do it. I think I will do it. I choose lemon on. I like it. That's show. I got a first show ya Nox. And she's beautiful. And she's black. I know she's Down to it. Thank you so much. Hey. Hi, Pringles. How are you? From tomorrow. Beautiful lady. Thank you. Thank you guys for the compliments. Thank you. Guys. Hi, Lokatia. How are you? She's not doing it for social media. Thank you, Emily. That's why I never. Thank you so much. And you guys are even because yes, you only see me per corner in my life. Arkuritsa around 10, 11. Guys. For now, he needs to rest. We traveled all the way from Pretoria because we had a show to Pretoria and Suro. So, thank you. Thank you. Hi baby, how are you, Viola? Hi. How are you? How are you? Thank you. Thanks baby, I love you too, Moira. I love you more. What a screenshot. Alright, Mirachera Tanga Panova for Torako screenshot. Okay, that's screenshot.
I'm wearing Sulu's t-shirt. Made and bread by cheese. Thank you. Sulu can't come now, guys. I'm boring. He's still resting, actually. He's still resting because I'm from Wabuzoriza, so you know how it is. Thank you. Thank you, V. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Yeah, that's true. Hi, how are you, Alice? DJ yakuita conversion nevanhu ndatomoreswa DJ Enchera, we love you. Thank you. na chairman na manager wangu vanhu vanhu vabva kukwaningirikiri kwasulu kuya kwataenda tina Sulu panapa saka vamaband members ake madikura ndi DJ wake and then ava vandere Zororo varipo ipapo doing whatever they did. Saka since tanga tikungohosta hapana tanga chavasiya kuti vauyewo kudhina, so they came. So apparently pazokuita mamwe madiaries also, I don't know, just vazonyugawo say they also came. Vazongoya nekombi yeZororo, saka ndo zvatongoita. Sometimes zvakangorongwa naMwari haukwanisi kuzvidiscard animaona. You can't discard that. Zvakarongwa. Hands still resting munoise. Saka right now I think I'm hosting about 15 to 16 people who are here. We've got 15 to 16 people. So guys, I'm so sorry guys. Mistake. I try by all means to hide my life. Do not try by all means kuviga imba yacho and everything, but because apart nanchita because vanoziva vakomana vangu vachidawo space yavo yekuti vagese vakasununguka. Saka I've got many rooms, lots of rooms in my house zisina vanhu, like timbori vashoma, we are 4 here. Saka anenge akangofenitwa anotori nemaensuti imomo, but no one stays there, munogara vaenzi. Saka at least tinasi magrace kuone vaenzi vanogesa vanodya vanovata imomo and you know things like that. No, my rooms akawanda vanokwana, vanorara vese vanokwana. Evidence kwatanga kwana. Evidence ndokuve blessing kwacho kuvanhu ikoko, ndokuve blessing kwacho ikoko. And why hide your life? No, because I just don't want to. Musukuru kusambia, I just don't want to, and it's not mandatory kuti kana uri socialite you must just go and tell people your life yakazadai. No. Nini I'm not social media for that. I am social media kutamba nemi nokuita zvatinoita zvekuti life yemunhu yakazodingana kudi aiwa ikokoko inandiko zvamunongoona izvi zvatofangoona natiri zvamunoziva zvamakanzwa nezvamufangoona izvi zvezvimwe izvi zvekuprova nekuita sei. No, that's not me. Remember guys, I am ini ndave munhu mukuru and it's competition kana kutange pere. No, I don't do that. I don't do that. So pakangansika guys, but mungo ndiregererawo ndo zvangoitikawo ipapo anmona mungo ndiregererawo ipapo pangu kangansika. Saka muda kuona se mina ndichisiye tata chipoto dzikwati tindikwindirei kuna Sulu, ndoenda kuna Sulu. Saka vari kumbotaura nyaya yamasikana pasikana chingwezve vanhu musi muchitaura nemuda kutagona mine majairisi DJ vafaripo DJ at least mujairisi Zororo pumula nalo tiri kumba kwa Sisimene. Ewa tinaye Sulu na Zororo tose iwe kimezi yangu jesta kuti varongeke kuno kujoni. Uyu iwe kimezi yangu uyu waita zvewekimeti ava ngevezororo ava itimbo rezororo rakamirira varipowo vezororo. Patichadzokera kushoma ita kuenda kubhendi kunotamba muchazonatsa kuvaona vanenge vachirejesta manhingirano ndi mapolisi ikoko usikuone asi vanhu mukurejesta mapolisi ikoko. Sisimeli vanayo police ye299 guys. Vimbai, what's new? How many times have you seen me kumafira kureva na Vimbai? How many times have you seen me being posted kumafira kureva? Have I changed? Wakabona ndakadona gumbo kana kudona siso kana ndakafana kuti ndapostwa. I've been posted kubva gundopostwa kubva goreshta kwa goripera azvichinje chinhu cha
azvimbofi zvakandichinja kana chii life yangu inenge chimendera mberi sezvairi kana chidya bora musi nokudya bora kana chidya nyama nokudya nyama musi woyo saka zvimbonchinji kana mazi ndapostawo mukaona ingai munokomenda ikoko mose ikoko musave nazvo pano andika just go there munokomenda ikoko motuka ikoko mose ikoko kana maya pano toita zvepano tofara anditi isusu panapa hatina time yenegative vibe hatina tiri kungofara panapa. Are they sponsoring Sulu? Yes, Zororo is partnered with Oil to sponsor to bring Sulu. Ndosaka tina kupanapa. Antimashona. So ndoshiri pozo kuti kwa iba isitagara tisibalize kupostwa tisibalize group rinonzimafira kureva pakaza post wa isusu pozo post 1 pozo post 1 shiwo kana sitika support wa ikoko tisu tiri relevant kana usi relevant wa post ikoko andi vanotaga na relevant zvoro kuti I'm one of them. Chema tema ndiani ene mema kaone pamuru sisi wabvira kuti muende kwasu taenda kudhara kwasu kuti chikwe newe Alice ndio mwana nongo hakira hakiros usahakire sulu tinosori naye pano pamba tatiri kwasuluko tatomutora tikauya pano kuti vazodya takubika sadza manje and my invited guest guy Jumaoni. Thank you Millie Mel, thank you tabva kusulu tinairga ichikuendese kuna sulu mirandi senda pedza vasitara chita tinde kuna sulu munoona sulu sulu atori pamoto nemurume wangu pari kugosha nyama neomwe wafana Oh, I'm going okay. Saka ndikaitinde kwa nikikiri ndikaitinde kwa sulu kwachani mati muda kuona sulu ndikaitinde sulari pano panze ndikaitinde okay ri mu bucket mu chiti poche icho bucket pachida musika uri mukono ichi chimwe chiningirikiri utora zvimwe mukicheni kusinduka Get in the panza kuna sulu kwacho. Oh, you are sitting here relaxing. What are you drinking, my brother? Anything non-alcoholic though. Non-alcoholic. Can you bring a cold drink? But now if you can drink now before you eat. This is fine. I'll manage. You manage. Kelly, go take the cold drink and a glass. Give it to Uncle Ne. Magara panza mwese vari magara mba mwese vari panza sei. Right. Aba ba eshiya ngoti andina mvura Shakira yene mvura hayo kutumira ibudi because suru yakadzoka isina muso yatumira sana ndikuneswa nema diaries panapa zvikanzi we want tukuda sulu ndikati vari pamoto zvikanzi tukuda sulu maje tiri parima munoti vanokuona isei papa naisaka munovaona sei apa aiwa panashe the diaries avaiti zve social media moda kuvaonerei Gamo kandai moto isai moto isai mo love nema legs moto kandai moto love nema legs saka chitaura inavo taurei zvamuda kutaura zvacho natida kudzokera mumba taurei zvamuda kutaura avava varipo kamukoma sulava ava mukoma sulava isai kama love nema legs varizondiona here vana vanenge vari kunyatsokuona iyasi ava kuti terese chido ha inzodla mini hanzi sulu wakanaka vedu vedi munyare here vedu we sulu is married naimi maite seiko imi utsi wauya mamuona sulu anditi uyu sulu ushu ndakuziva gasi ngati sulu asi zvekubhendi kana zvepa-social media uyu ihama yangu chaicha yemumba zvokuti akatohwa kuti ndafano yakanditakura pana kadoka ndakumusha handi manzwa
ehe vanofana kuziva Hazel Charlotte akarorwa kwahoteri kwamoyo uko kwedu kuti ndo patinosangana yes kwandavambi kucheve kwagumba marara tiburukira pachinyudzi pachinyudze ya takura empress road iyo ndo kwandinoziva ikokoko ndiri tezvara kaikoko saka panapa ndiri tezvara saka ndiri kuhoswa satezvara isei moto kandai maravhu namarakes yei Belinda Magejo Suza ndakuona muzukuru wekuzambia heavy handsome handsome tikubika tese handivari kuda kutaura nasiule here but inangwa nditoda mafuta enyu ndamaona tsana kudaro mafuta tamaonayo mafuta andakudzeka tasi yenyu imi muri box skini yenyu bo zvekuti skini bo zvekuti bo ungachamugari kuzimu bo zvekuti manakozi ndikagadzira manakozi kuita seko manakozi ari bo kudaro manakozi ari rai zvekuti manakozi good here tilemela aya masipaka anditika right mamuona kagaisa magutsikana katakudzokera mumba so regai tipedza tiri kuita vadye tigeze tozodzokera kumafaro so takudzokera mumba muvasikana umu mamanga muchitituka takuinda then mangwana tazotanga kutaura zvekumafaro ukoti handi muri kuglobal imi memuchiona muri kunyika dzamuri kumafaro kwatichaenda manje so anditika iko zvino regai timboigadzira chikafu tidye vanhu vageze tiwane kuinda kumafaro vamboona tikugocha sei apa what is moto iro raiswa iro pane zimoto rapinda apa kapa iro zimoto chairo chimoto meno icho chikungopopa zvo ndechenew year as fireworks tapedza takudzokera mumba isi vanhu vakunetsa isi takubika zvesadza takuita zvesadza mamuona nditi chido mapedza kagaisa Shakira, can you please pass uncle a drink? Give uncle a drink. Thank you guys, thank you. Right isa imwe isa imwe ndichazondiona ndaitaura chokwadi guys tadzoka no, okay, not drinking this glass. You don't use that glass when you're giving people. Eh? That is your glass. Shakira, where are you going? What is it? DJ Mnyares. Konaita sei DJ wa Sulu. Konaita sei kuti DJ anyare Sulu. You guys. You put in this? No, you're like you put in this. Ndaiona pasite pandafuta ini. Oh, that's what I see. Varaudzirana nacho yazvaiko hanzi zvibhonda zvechikuru zvibhonda zvechikuru tisu edu zvibhonda zvechikuru hanzi for the day amuna vaona hakuvaona hamuna zvenyu kuvaona ndopamusi munhu anovaziva ndi-evidence chete apa munhu anovaziva ndi-evidence chete because evidence akaposta akataura yes because evidence akamadoro navo I think twice kana thrice handizivi madezi aigara kuJoburg pane patakamboenda tikamutora evidence chinda kune imwe functions ndekupi tikasangana tikatogara tichitomadoro tikasangana for I think evidence dem nakavaona in person vamwe vese henyu nyararai hamuna chamunoziva hamuna chamunoziva makati hakuna murume spiritual husband hakuna munhu spiritual husband mai maponga hanzi ndimhorosereo Alice ndiani Chiera all right thank you Ruwa thank you hey DJ mamboiteko pana sube wedu wena iteko ini vapinda busy mamboiteko ini waone kwa mjite ayeno wedu ndaite ayeno
diaries ndokupinza busy anzi ndataura kuti about oh really oh okay andina nkuiona nezuro I think ndazona ndakatodhakwa ndazona ndakadhakwa nchanoitsvaga Alice all right ndichamuudza spiritual husband amaZimbabwe Phyllis ameno yokunosikana nazvo atine nazvo izvo zvese evidence ndiye munhu akasangana akavaona in person vamwe vese amuzivi ndichaspeculator kusvika zvati maiwe manje weeks minonzi chii ende vatete vangu vari mucomment section umanzvazi yachichevarizii zvavo Martha uyu Carol Emmanuel ndeepitetes makabatsirwa here vamusina kutaura kuti kwava nemwana wani kwaitoziva magara avo vakafuratira nemi papicha ine madhairies yesitatenda zvako iwe anzi tatenda tokonai kubika tokonai kubend Dennis ina ndichikutorerwa murume haisi nyaya yekutorerwa murume inini mirai ndikudzei guys haisi nyaya yekutorerwa murume inini kumazimba handingachitorwa nemurume nokuti hakuna murume anotorwa murume anenge agara achida kuenda ukaona murume achinzwa atorwa iye murume ndiye anoita first move kumukadzi oenda kunonyenga mukadzi hakuna murume anoenda kunonyenga mukadzi kunyepa kuya murume munhu mukuru angaisiwa tambo muro kuti handi asingadi akaenda inema murume ndiye anoenda kunoaprocha mukadzi onyenga mukadzi ndiro mbwa yekupedzisira murume ndiro hure rekupedzisira musamboshora zvenyu kuti kwanzi vakadzi kudi murume ndiye anenge atadza kukurespekta iwe mukadzi ndiye anenge aita umburu hwake inini haisi nyaya yekuchotorwa murume but inyaya yekuti murume wacho haiti social media zvaizvamuri imimi makazeni vamwe venyu handiti munenge makuda kumhanyisana nemunhu muchiposta munhu asinei social media asina chakukanganisirai asina kumbokupostai kumvenge asina kumbokutukai munenge makuda kumuyanika momuposta momutuka momuita sei that won't be fair animaona dai uchinzi munoda kungomuona momuona nyu mosiya hapana chakashata but munozochinja zvinhu anditika motwista kuti zvisi zvamuri kuda imimi motanga kutuka munhu asinei social media asi hamumuwani pasocial media munomuona kuti kuita uko ndokwamunomwana but munenge makuda kumuposta pasocial media that's the only reason why I don't posting ndo reason yega yandinongoposta bizvo kuti wakadzi achichaila vhindi kanyarira zvina basa izvozvo hazvina nebasa rese izvozvo I think it's irrelevant kutaura zvinyaya iri pano animaona haisi nyaya yekuchotorwa murume anongoenda kana ada kungoenda una zvaungamuita mwana wamwene uyu murume hauna zvaungambomuita mai mwana mugoni wemurume ndeye asinaye handitika mugoni wemurume ndo asinaye vane varume nyatsokuvabvunza vanotokudza kuti murume kana Rema Roberts kana ini handitombotyi kutorerwa kana akatorwa kana aenda ndiye anenge aenda kana akaenda ndikoko ngaende ko ndingamudi nai paanofamba pese ndinenge ndinai panoenda kubasa kwakationa mumaini munoshanda vakadzi vangani vari kumaini imagine vanenge vachitoyoga pasi pemugodha apa mai mwana panoitwa chihure chose ndiye ndiripo paanobuda achienda kumabhawa ndinenge ndiripo paanofamba kwese ndiye ndiripo acho havaoni vakadzi ava magara amaoni saka ndingazotywa kuti ndifamba naye naimi ndakamunamatira naimi saka nditodza kurarama upenyu hwangu ndisvika ndisvika murume unotogwa unonyenga murodhi manenge achifamba mumasikana murume anongochengetwa naMwari mufunge aiwa tonderai handisi kutuka hangu munhu kungotaura andiona anongochengetwa naMwari murume kana ukaona uchine imba yako nemurume achikurespekta ingotenda Mwari inyasha dziya it's a blessing guys ndochokwadi chimuringoriwo ropafadzo riri pauri mwana wamwene hana mugoni ndochokwadi chiripo mwana wamwene hana mugoni musikana wako chewe basa anogona kungoita lula naye uripo right under your nose anogona kungozviita animaona saka ina handibvundi kuti kwanzi ngato kana aenda kanonyenga munhu akaini ngaainde otobuda muno mumba mangotorowa pasi ngaainde hati ndiye aita chihure ngaainde ko inini ndindaura inini ndozonyara mufananidzidzi ndaurawo ndabatwawo naye handitika ndabatwawo ndine chikomba ndaurawo v11 rangu rabutswa kuti vari kuhura ndopaninganyara kuti tukai murume kwaiwaonekwa chihura ini totaura kuti vasikana tukai munhu murume akahurawo ihure tukai munhu ndotouya kuzokudzai ndoga tukai munhu runotaura kuti tukai munhu murume asi hama yako ichokwadi kana sasa ezilongo zirangogura ngokwana chete ezilongo zirangokwana Ndowe tikachika varume vasikanaka ndo munona mirai ndikudzei madhairies zvinoitika unotadza kuenda kubasa uchitya murume
ugotadza kuita business uchisora wakarinda mwana wamwene kutadza kuri kusora wakarinda mwana wamwene uchituka ndihla kuti kwai anonyenga ugotadza kuita mari zvikuita mumwakadzi uchihla kuti kwai anonyenga imi munhu murege yadi ainte kana achida kuinda kana anenge agara akatozvironga izvi hazvisi zvedecision yekuti anongoenda ipapo same time kuti kwai aina kuda kutoinda anenge agara akatozvironga handimaona kana ada kuinda ngaainde mugoni wekupere zvakafanana nokuti mugoni wekwepi imwe yekutomure anamakachendi thank you Lisa unachaunoita asikana DJ wachasapota mweni bega aimi wende komukuiteko anyway ende vedu vega Adari zimne pamuromo auwazi conversation iwe ino zvinakidzira handisi mubhegi ndichapiwa achidzokakumba thank you maimwana sure imi 2022 guys kana manga muchirinda varume vakachinja mentality guys regai zvibude zviinde kana uri wake anodzoka kana ari wako anongodzoka kana asiri ndikoko ngaainde ungazvidii guys ungazvidii hakold ngeanaka wenaenda iri kutongerera ayanaka anzi akanyenga unonyengwawo hai ndofunga mai makai zvinhu zvakuzoda iwewe masere enyaya zvozera rangu rinoshandwanikwa chati tekiteki nokunonyengwa navamwe varume yes George murikazi riseyomi DJ uyu arapo iseda tichanyengwa katoinda nongoti ngamba nongozvigarira mheno hamba rova pasi ndozvigarira kundohanzi nabakaona bangu ndikati mwandoro navo ndikaona mafoto vachiri vana vadiki mamwe mapicha vatori nazuva but problem azimba ndivanovenga munhu nekudzikisira munhu avasingazivi ndakana ende true every zatola chokwadi akanandoro nazvo shua noti zvemafanisi zvemashuashua ndiye munhu ananyatsa kuvaziva fair paface kuti vatema here kana kuti vatsvuku here ndiye munhu ananyatsa kutovaziva don't trust that DJ. Imagine Ruwa. Imagine. Asinai, is it wrong sometimes to be single? Let's say in marriage, macho momo. Juna just kufamba guys. Ururowa every day. Oh, see, look at the Joshua. You we? Inga go anyway. Let's say Murumo Arkurowa every day, my man. Muruma Kuja Shidavado daily, my man. Saka, is it wrong? Kuchindi Buddha and Gundira Miss single. Is it wrong? Don't get retired to Mrs. Maymana. Is it wrong to be single, guys? Don't feel I'm going to take the Mrs. Ndiri Momba. The Shiro Wang, Shingo is a lipstick in the second and to quite Kuti, Ndimo Kunduda Mrs. Come on, guys, get a range of sometimes let go. Let go. Marriage is a blessing, guys. It's a blessing, guys. Marriage. Can also to appear or Pafadra and set up poor Chawia. And it can I just think it is Jaramba Kasamashkaramba, guys. You move on like Wi-Fi. You move on like Wi-Fi. And can I move on or you stay single? It's up to you. Kunevan Makawanda Bakurama Varima single and they are very happy. Quite a married Jakawanda, Arkufira Chetile Mrs. but in bomb Shokwadi Munefiwa. People are living miserable lives. Saka musache kuti amasingu kana chauya guys nokuti ausione ngwatanga natenda so pesira and auna kuzvi apply andiona munhu kana apanduka ungamudi wofira kurohwa here evidence kwaigara uchiti kwai ndogarira hangu kuti kwai vanhu vanoona kuti kwai ndine mumba guys inini kana zvaenza kuoma unongobuda woma vanokudza kuti guys tangofana ndangovewo single kubva nhasi muzondiri single madam sena nekundibvunza zvakawanda azvina zvinombonyadzisa kana kutyisa zviya vanhu vanowana nachirambana kana zvaramba you move on musiyana zvakanaka amicably musiyana you part ways rudo runopera mu marriage moziya people grows out of love sometimes marriage rudo kungopera musachena varungu vachingodivhosa vachiita coparenting yavo zvakanaka vana rudo runosvika pakupera mukagarisa mese kuti rudo runobhowa runosvika pakudhinana runopera muta move on buda kana uchiramba unosiya mai mwana DJ vari single reni vari single DJ yavo kwenye mabomba vasikana vezororo vashanda vari kumonasadza vasikana vezororo vamonasadza vari kushanda hama seva vasikana aya matoseva ini matigonera ini
matigonere vatomona ma isho matigona zvinaitinofana kufana bhadhari chamweni wakwai asi masala zinda ndaita masala zinda ndaita mai makandarawa nekindarangwa unoborwa ukafa guys unorwa ukafa uchifira as title saka zvikarambawo guys we move on anditi hanzi ndipewo dj vanetsa nageorge ugoya kuwhatsapp george unoya kuwhatsapp sandinge neghosti rako iri unoya uri munhu unoya kuseri ukuku ndozokupa dj hanzi ndovazivira kuti unoziva ani trust inimika kwaina vimbai usinobhatuka wadzorera unourayisa vanhu vimbai kwai bhodho rido riropwanyira sheutaka shuwa kwai kana musina mugoti shandisai bhodho rido riropwanyikira musadza chisi ndikumona vanhu vanofasha sheuta chero baba hanzi anenge ndisi kuziva angu but hasi active sezvaanoita everyday amen inzwa uyauyawo jisirosa uri kudzoka here iwewe ukudzoka here kufunction iwo wati ukunda unotora mari hanzi masingu ngatisaninyepera kuti tiri happy hapana asingade wanoti murume wakewo saka zvizvo zvakaoma saka toziva zvipi apa show kutanga show yatanga show kutanga yatanga kune remember kune line apo ka show kutanga yatanga sisi edu baba hove hura vanozonoridza hove huri dzozopinda kuma 9 9 10 10 saka tine midondo wati hanzi tichendera suru masingu sanoda kupindawo marriage mamarriage momwana aida kubudawo saka meno zvinhu zvinofamba sei ma amene zvinhu zvinofamba sei saka nemi topakura sei guys inini I respect Sulu and I respect his marriage, I respect his wife, his family. Neno nditori single nditotsvagawo hapana here ari single and ready to mingle. I'm single. Pana ambobvunzwa tanzi DJ ari single here. Yes, I'm single. I'm single guys. Mara guys. Eka, kwanti ndoshanda nevanhu. I have to love camera because ndoshanda nevanhu. I work with camera. So that's me. You guys have to get it. And ndofarira camera. Ndoshanda nekamera ka. Hai tonderai. DJ watora mukombe panapa. Kwai mhoro dunda. Uze. Ndana rutelo tu. Ndikina. And this is thank you. I love your voice. Zarato ibvairo. Tatomirira kupakura turisa kupakura nemi guys ngatimbomirai mani zvokutana DJ izvi guys imbotudza topakura sei mirai vakatipa ma ideas kama diaries topakura sei guys panapa patine vanhu tiri about vanhu varume vangani varume vanosvika 10 and varume vanosvika 10 and topakura sei guys chitibatsirai wapa topakura sei varume vanosvika 10 vakadzi tiri 2 4 6 vakadzi pane 6 anditi vakadzi pane 6 ndiudzewo guys toningirira chi toita sei apa topakura sei tongoti muzidishi nyama iri mutreibo and then sadza apa pasadza vanotaka 1 tosabudzisha unguita mukombera pamwe zvokugeto izvi unguonesana ipapapo todiko guys hanzi ngoisai varume pavo 10 vakawandisa hazvizoiti
Why he says I'm keeping film? People can save themselves. Mamu guys, mapleta na usukwa nani guys? Muda kungo ndo wamesera we, mapleta na usukwa nani? Mfunguna ati makungo ndi wamesera we. Muda ati ndisuke na kumpleti, ya mtu wa isa mtishi, muti stara mtishi ba. Tukuti vakuvanya tsokugwirana sasa chinaka vachigwirana kwaise mwani bva kumusosana mapedza akaitite izvozvo atiite izvozvo atitore machafing dish mereikotora machafing dish paisevazida machafing dish vanhu vachisevereka zvavakutaura machafing dish Shakira. And the same dish. And the same dish. Maunti ay maunde. Macam ni siapa maunde, maunde, ada maunde. Biar pun. Ada mau friji, kurang friji, ini aja. Pada mambamba bawa le glasses of amne mo. Ari siko mabawa la. So ukuthatha iziwa unjaro msika ani masala za yini akwende amen ndo avunza So don't you want to be eating? Yes, I think. I see the looks can so. Guys, usuka ma place board. Asinda udziswa microwave. Mukona ti yapora yaiva udare. Nda udziswa. Imwe iyo microwave imwe isai imwe connector iyo isoko idzikumiza kupisa. Bye bye guys, regaiti tibike vanhu vakupinda muno muregaiti bike bye bye.